Hai, zakanyanya. Kule. Hamjarika kutorwa ere kule. Msatize kamera. Mzaka. Wadi. That's the truth every day. Na gora ngo yakanaka. Arizika. Edzo. Wabuda. Omba vatomiswa nemkuru. Oh. Saka tuta. Ava tinoonana. Oh, ndituriyo. Mira, mutanga tora hivi. Mamuri pano ere chumba. Atiripo. Papa kamira sei? Chiona zvikuitika pamusha wavhurwa vasendebherwa ngava ne30 years. Usati wagarwa. Wavhurwa. Saka yango yekuti tichiende kudzimba. Yango yekuti tiende kudzimba. Mamuripo pano. Yati pano chumba. Pane basa rinotyisa raitika nhasi. Chiitiko chakakura kudai ichi. Aiwa zvinokudzwa. Yango yekuti vanhu vaparadzane. Tinoonana tasangana pahuna. Weekend tiri pahuna.